rimwe zuwa ndakaona vana vari muklasi. Klasi yangu yese yaigona kusara kwemwana wanainzi Peter. Vana Peter vane problem kumboedza kuti remedial weakness zvimwe zvise zvichiramba. Vana zoti Peter vana vanoti chaishamwa best friend yanhamo. Kuenda kumba vaenda vese. Kuenda kunotamba vaitamba vese. Mbomse vana zoti Peter pota uchikopera zvonywana nhamo. Baba kukoperana vakoperana class by 100% pass. Rimwe rezuwa vana vapa test English yakati myself. Question number 1, my name is Desh. Namo, Banya, my name is Namo. Peter Baswana, Banya, my name is Namo. Da kumaka ngaba problem. Bana did after 2. Dikati Namo, Peter. Ukaona namanyira pagada istopano ti Namo isitarake. Yora kono rugoza ndoro kono rakapusa. Dikati ukanyora kuti Namo, Nama kanyora pakati Namo ionyora pakati Peter. Kusukira mangwana bana pa test content. Kusukira mangwana acho manje. Bana apa yeshona. Number 30 nanga ine tsuma yakazi Deshe mwarambirisatsi. Namo Banya namo mwarambirisatsi. Peter Basona. Ndozikana tisha vakatakanyira pakadai indonyora zita rako saka Peter mwarambirisatsi. Number 9 Deshe tezvaya mai varorwe. Namo Banya namo ina mozvaya mai varorwe. Peter Baona zvakasaka Peter zvaya mai varodzwa. Vanikani izvikopai. Mubva mafara nekufarisisa. Kana zvapera kudaro tozouya kwenyu DJ imwe ndipaka namba kekuti vanhu vanombojaivha, vanhu vanombotamba. Kana chimbodzikisa chikafu, kana tapedza kujaivha manje, tozopinda munguva yedu yekusera zvezvipo, vane masipichi vachizouyawo, vanhu vese vachipembera. Tamba tone DJ imwe naumwe.